Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, tadzoka zvekare nemasecrets nemaconfessions. Ngatimbokandai malikes tinge tichingolaika video. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi maswera sei vana vose vekumusha vari kuno kuJozi nevose vari kumusha. Inini mukoma ndiri munhu anotoenda kuchechi uye zvekare kana ndichifamba motikari yangu inenge itori nestika. Kune magnetic stickers aya ekuti unoisa nekubvisa pamotikari. Unokwanisa kutoona marori angu aine mastika, like for an example inenge yakatonzi Faith and Grace Logistics. But hakusi kunzi zvinhu zvangu faith yandiinayo ifaith yamunoziva kana kuti grace yamunoziva. Zvangu mukoma zvitori zvemhiko nemishonga dzandinoshandisa. Mukoma nacho inini ndiri muZimbabwe, ndinogara munomu muSouth Africa, asi ndakakurira kuBulawayo. Baba vangu mushure mekunge amai vashaika vakabva vachizorora. Amai nini vainge vari muNdebele. Amai nini ndivo vakatanga nekundiitira utsinye. Vakandiitira utsinye nekuti ivo vakazoita vana vasikana. Baba vangu vainge vaine mari yakawanda. Ndakaitwa utsinye mukoma ndikatanga kuva mwana ainge aine musikanzwa, zvekuti baba vangu vakazondivenga zvisingaiti. Apa kuti ndike nichidzokera kuhama dzaamai nekuda kwezvainge zvakaitika, because painge paine runyerekupe rwekuti amai nini ndivo vainge vakaroya amai vangu. Saka munongoziva kuti panenge pakadaro panenge patova nematension, ende iwe semwana unenge wava nowhere. Apa ndaitya kunogara nagogo amai nyakubereka baba vangu, because vaiva nemushonga pamba paigara pachisvika mazizi uye zvekare nedzimwe kitsi idzo dzainge dzichichema. Kitsi idzi mukomana achi kuchema kwadzaiita dzaichema dzichiita sekunge vanhu. Saka ndainge ndichitya kunogarako ikoko. Saka ndainge ndava kungogara kuBulawayo, kunyange ndainge ndichizviziva kuti ndainge ndisingafarirwi naamai nini vangu, asi kwekuenda ndiko kwandainge ndisina, ndaitongogarira nhamo. Saka zvavakandiita mukoma, vakanditamba yakapenga. Nerimwe zuva mukoma nashi vakati vachiita washeni, vakatora mabhurugwa avo, zvipfeko zvavo zvemukati, then ndokubva vachizowacha hembe dzangu. Kupfeka kwandakaita hembe idzo dzainge dzakawachwa vachisanganisa nezvipfeko zvavo zvemukati, ndokundipa munyama kwavakaita. Zvakatanga kundinetsa mukoma pandakati ndichienda kuchikoro. Ndaitoona kumashure kwangu kuchitevera vamwe vanhu vaiita sekunge vainge vasiri vanhu asi vari vanhu. Vanhu ava mukoma vaiti kana ndava kuda kupinda pagedhi repachikoro vaitanga kundimhanyisa, asi ndaiti kana ndikadarikira pagedhi repachikoro vaibva vachizondisiya vobva vanyangarika. Ndokutanga kuita musikanzwa ikoko kwandakaita. Ndaiti kana ndikada kutaura nababa vangu vainge vari munhu uya wekuti vairaramira amai nini, because amai nini pachezvavo vainge vakanaka. Apa baba sezvo vainge vari munhu ainge akatora mukadzi wemunhu, saka vaingoti zvose zvinenge zvanzi naamai nini vanofanira kuti vange vachizviita. Vaitongozviita vasingambobvunzi kana anything. Vaiti kana vakada kundirova mukoma nashe, vaiti vachindirova vaitobvunza amai nini kuti zvakwana here. Amai nini vaizoti kana vati zvakwana, ndipo pandaizosiyiwa nababa. Apa pose ipapo ndinenge ndichirohwa too bad. Saka amai nini vangu vainge vaine utsinye hwavainge vainahwo kwandiri vainge kuri utsinye hwekuti ivo vainge vakaita vana vasikana. Vainge vachitya kuti kana ndikava mwana anoteerera ndichiita maachievements in life, baba vangu vaizova close kwandiri. Izvozvo ndo zvavainge vasingadi kuti zvinge zvichiitika. Saka pandakaona kuti ndainge ndanyanyisa kutambudzika, ndo pandakabva ndachizobva kuBulawayo ndikabva ndachizouya munomu muJoburg. Ndakamboshanda nevamwe vakomana ava dzainge dziri mbavha. Pavakanditora kubva kuBulawayo vachiuya neni kuno kuSouth Africa, havana kunge vakandizivisa
kuti ivo vainge vachiita zvekuba dzainge dziri mbavha. Saka tauya kunoku ndopandakaona kuti ndozvavainge vachiita zvekuba. Sezvo ndainge ndisina vamwe vanhu vandainge ndichiziva muno mujoni, ndakangotanga kungofamba nawo mukomanashi, ndikabva ndachizoti tasungwa, ndikabva ndachizosiyana nazvo ndikatsvaka basa ndikatanga kushanda. Saka ndakatanga kushanda painge pari padepot, paisvikira matrack akawanda, painge pari patruck stop, pari padepot zvekare peumwe murungu ainge aine matrack ake ainge akawanda, painge pachitengeswa fuel. Ndokupinda kwandakaita mutracking industry. Pari zvino mukomanashi ndinogara muSandton. Ndakaroora mukadzi wangu muSouth African anoyevedza akanaka. Vanhu vazhinji vanoti aiwa imi ndimi vanhu munofanira kugara muchingorumbidza Mwari nekuti makakomborerwa, asi hamuna chamunoziva kuti pfuma yangu iyi ndeyeropa. Zvino mukomanashi zvakatanga muna 2017. Panguva iyoyo ndainge ndava nerori rimwe chete, taitawo zvimadhiri, taita madhiri ekutengesa fuel. Saka ndakakwanisa kubhajeta mari ndikasevha tikatenga rori. Tatenga rori mukomanashi, rori iri rakatanga kundipa maproblems because munhu akanditengesera ainge ari muZimbabwe. Haana kuda kundizivisa kuti iye rori iri achiritengesa ainge achiritengesa nekuda kwekuti rainge riine maproblems. Apa hakuna chinhu chinodhura sekugadzirisa track kana rafa. Ndakasvika pakuita chikwereti mukomanashi chainge chichisvika kuma 300,000 ndisisina kwekuti ndaikwanisa kuti ndinge ndichiwana mari. Mistake yandakaita ndeyekuti mari imwe yacho ndakatora kubank, then imwe yacho ndakazoitora kumunigerian. Yandakatora ndainge ndichida kugadzirisa gearbox because rori rainge rafira kumesina. Apa rainge rakatakura zvinhu zvevanhu. Apa vainge vava kupopota vachiti tinokusungisa nekuti hausi kuda kusvitsa zvinhu zvedu. Mukomanashi munigerian uya akazoti kwandiri kana kuri kunzi ndinenge ndisina mari yekumubhadhara, aikwanisa kundibatsira kuti ndige ndichizova nemari ndisazombofa zvekare ndakakwereta umwe munhu. Aigara muSandton. The first time yangu ndichiuya kuno kuSandton mukoma ndaingoti wow. Sandton taingoizivawo but ndainge ndisati ndakambosvika kuno kuSandton. Ndakaenda naye kana mukadzi wangu muSouth African, ndakamutiza ndokubva ndaenda kuNigeria nemunigerian. Tasvikako mukoma kuNigerian, kana ukaromberako uchirombeswa nemanigerian havakupi zvidhoma, asi unoshanda nerimwe simba, zvinenge zviine satanism mukati. Saka ndakabva ndachizopiwa necklace iyo yandakanzi necklace iyi unoikanda mumvura, mvura iyo yaunenge uchifanira kuti unge uchizogeza nayo, yaunenge wapiwa nemukadzi wako. Pandakazviita zvinhu izvi mukomanashi, ndakati ndichida kukanda necklace mumvura, ndopandakanzwa voice rakataura rikati kana ukangozviita mukadzi wako ari kubva afa. Ndinorangarira kuti ndakagara pasi mukomanashi ndikatanga kufunga kuti ndoita sei. Mukadzi wangu ainge agara zvake achifarira zvemasangoma. Taiwanzo kufamba tiri tose tichienda kumasangoma tichinobetserwa, but painge pasina kana any help yatainge tichimbowana. Saka ndakamudaidza ndokubva ndachizomuratidza necklace iya. Ndamuratidza necklace ndikati mudzimai wangu, necklace iyi paya pandakamboshaika ndainge ndaenda kuNigeria. Ndaenda kuNigeria ndakaenda ndikabva ndachizonoromba. Saka ndakaromba mudzimai wangu akatanga kuchemawo akati sei waita zveukutwala. Ndikati tarirawo kuti imba yava kutoda kutotorwa because hatina mari. Akanditi saka ikandireka mumvura necklace yacho. Ndikati kana ndikaikandira mumvura unobva wafa same time. Ndikati unoda here kufa? Akanditi kwete. Ndikati saka toita sei? Akabva ati iye ainge aine umwe waainge achiziva but ainge asiri sure kuti sandawana dzaainge achipa vanhu dzainge dziri dzechokwadi here. Akati kana uchida tinokwanisa kuenda kwaari. Takazoenda kune imwe n'anga. N'anga iyi iri kuDurban. Taenda kun'anga kuya ndakabva ndachizopiwa hari iyoyo. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizopota ndichidira ropa muhari imomo, asi ropa iri rinenge riri ropa randinotora mudzimai wangu paanenge achigeza ari kumazuva ake. Ndinoisa muhari imomo ndosanganisa netsvina iyo inoitwa nesandawana yangu. Panobva pachizobikika
iyo yavakati inonzi Sandawana Liquid ndo inoita kuti marori angu ange achifamba. Ndinongoisa madonhwe 3 mutengi rega rega, sezvo rori rinenge riine matengi 2. Kana kuri kunzi rori rinenge richisimuka richibva kana kuJoburg richienda kuHarare, ndinoenda paanenge achilodha ndongodonhedzera madonhwe 3 mutengi rekutanga, ndodonhedzera zvekare mamwe madonhwe 3 mutengi rimwe racho. Izvi ndo zvandinogara ndichiita. Saka dhiziri rinenge ririmo mutengi imomo mukomanashe, rori rinofamba kutombokanganwa. Tichidzoka pamadhiraivha angu, kana uchangotanga kundishandira, mari yekutanga yandinokupa, mari yako iri yeallowance, ndinotora mari iyoyo. Kana ndatora mari yandinenge ndichida kukupa iri cash, ndinoiendesa kumakuva, ndonoisiya kumakuva ikoko kwemazuva 3 ndozoitora. Kana ndaitora ndiyo mari yandinenge ndichikupa iyoyo. Saka kana ukangogara wabata mari iyoyo nemaoko ako, mweya yezvidhoma zvangu zvinobva zvanamatira pauri, zvinotanga kukusveta upenyu hwako nekuti zvinenge zvava kukushandisa. Inini madhiraivha angu anofamba mukomanashi, ende matrack angu vamwe vanototi maflying trucks, maIndian avo andiine macontracts navo, tinotakura magroceries tichimaendesa kuHarare, vanotomaziva kuti angu anonzi maflying truck. Rinotongoti richingosimuka anenge ava kutoziva kutoti kubhodha, as long as mapepa ari ready, rinokwanisa kutongonodonha muHarare even mangwana acho, makuseni rinotongomhanya sezvinongoita mabhazi. Saka vanototi angu anonzi maflying trucks. Chishamiso chikuru chinoitika mukoma, sezvandakuudzai, marori angu haadyi diesel zvakanyanya, ende madhiraivha angu haakwanisi kundibira nekuti vanenge vakagarwa nemhepo dzezvikwambo. Dhiziri iroro ndinorisanganisa neropa Sandawana Liquid iya yandataura nezvayo. Saka marori angu anofambiswa nezvipoko. Madhiraivha angu mukomanashi vanoti kana vava parodhi vanenge vachiita sekunge vari kubhururuka. Madhiraivha angu havangomiri pose pose. Madhiraivha angu anokwanisa kutoshaya kana nguva yekurara. Kana akasimuka kuCape Town, anokwanisa kudhiraivha kubva kuCape Town kusvika kuLusaka asingamiri. Kana ndichiti asingamiri, munhu anodhiraivha, it's obvious pane paunombomirawo uchida kurasa mvura, kuzvibatsira kana kutengawo zvokudya, ende nekuzomiswawo nepolisi mumatollgate. Uku hakusi kumira kwandiri kutaura nezvako. Madhiraivha angu haazorori, vanenge vangori parodhi, ende ivo vanoti kana vachidhiraivha, kana hope havadzinzwi, anozoti kana asvika kwaanenge achifanira kuti ange achizodhilivha, ndo paanongobatwa nehope zvekuti anorara, vanhu vachi-offloada, auzotoita zvekutomotswa because anenge akaneta. Kubva zvandakatanga kuita basa iri, ndine madhiraivha akati kuti avo vafira mumarori angu, ende sezvo ndichizotora mamwe madhiraivha anenge achibva mune dzimwe nzvimbo, unokwanisa kutofamba nerori rekuti rinenge riine madhiraivha 2-3 vanenge vakafira mumutrack imomo. Nekuda kwekuti unenge wava kungogara uchishandiswa nezvidhoma zvangu, unongotanga kungoperezeka, kudzamara uchizofira pasteering wheel, ende izvi ndo zvinowanzokuitika. Unongorwara uri mumurori obva watofa. Saka mukomanashi, inini kunyange zvangu ndiine mari, ndine mukadzi wangu akanaka, mukadzi wangu ndewechizulu, ndewe muno muSouth Africa, asi tine chokwadi chakavanzika chiri kuDurban. Mukomanashi, ndine vana 2, 2 kids in brackets. Vana vangu ava vakaberekwa vose vakaremara zvinotyisa, they are crippled, havakwanisi kufamba, kutaura kana kuzvibatsira. Vanofanira kutogara vaine mubatsiri nguva dzose. So these are some of the sacrifices emarituals. Kukwanisa kutenga kwandakaitawo marori kuti marori angu ange achiramba achifamba, vana vangu vanofanira kungogara vari zvirema, ende izvi zvinotongoitika kwose kwose. Mukomanashi, inini ndiri munhu ane mari dzake, but vana havagari kunoku. Handitodi kuti zvinge zvichizivikanwa kunoku kwandigere kuSenton, because ndinotya kunyadziswa even chimiro changu kuti vana vangu vane hurema hunotyisa zvakadaro. Saka vana ava vari kuDurban,
vanogara mune imwe imba iri kuGlenwood uko vanochengetwa naNurse Aid watinobhadhara mari inotyisa kuti asambotaura kana kuudza vanhu. Saka iye ndiye permanent, but tine umwe murungu zvekare uyo anombopota achitarisa vana kana Nurse Aid wedu paanenge ari paoff. Tinomubhadhara mari yakawandisa. Mukadzi wangu mukoma anoziva chokwadi chose, but ndakamunyaradza nekuda kwemari nedzimba. Tinongoshanyira vana ava kamwe chete pamwedzi, ende patinoenda ikoko tinotoita zvekutohwanda. Hatidi kuti vanhu vange vachitozviziva kuti ava vana vedu. Upenyu hwedu mukomanashi kunze kana wakatitarisa tinoita sekunge upenyu hwedu hune chiedza, asi life yatiri kurarama tiri mune rimwe rima risingatauriki. Marori ndinawo akawanda, handidi hangu kuti ndige ndichitaura nhamba yematrack andiinako, but marori angu akazara nemweya yevanhu avo vakafira mumarori imomo. Kana ukandishandira pakambani yangu unotobhadhara neupenyu hwako. Inini mukoma ndiyo secret yangu iyi yandiinayo. Vashandi vangu ndivo vandinoshandisa mubhizinesi rangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, mari yacho inozonakidza here? Inozombonakidza here mari yacho? Strange things they do happen in this world. But kumarori ukasaita zvekutamba unokwanisa kutoromba chaiko chaiko, because mamwe masituation aunenge uchisangana nawo panenge pasina kumira zvakanaka. Zvine zvitoda munhu anenge akasimba, kunyange uine zvinorwadza zvinostressa zvaunenge uchisangana nazvo, you just keep on pushing. Hanzi ndati rori rafa gearbox. Hanzi ndikaona kuti zviri nani kuti ndige ndichiromba kwava kuenda kuNigeria kwavakanojoina cult, asi vakaramba kusacrifice mukadzi wavo. Vakati zviri nani kusacrifice vari vana. Naimi vashandi vanenge vari innocent, vasina chavanenge vachiziva, unenge uchitofarawo uchitoti ndawana basa, ndava kushandira mbinga. Izvo mbinga yacho yakaromba zvayo. Hanzi ndinokupa mari yeallowance, mari iyoyo yekutanga yandinokupa ndokutotenga kwandinenge ndichitoita upenyu hwako. Wakamboshandawo pakambani here kuti madriver maingofa muchingofira mumatrack? If so, please come to my inbox and share with me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story mungaviko chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. I got married, it was last year, but ndakaroorwa nemurume ainge ambori murume wefriend yangu, ende ndakabatsirwa navatete vangu. Zvino chinzwaiwo zvava kuitika kwandiri. Mukoma, kuswera nezuro ndakamuka kuma 4 am ndichinzwa chando zvisingaiti. Pandakapepuka ndopandakaona kuti ndainge ndiri mumuti. Pamba patinogara pane umwe muti uripo, but muti uyu hauna kunyanya kukura zvawo, asi ndainge ndirimo mumuti imomo. Handizivi kuti ndakakwidzwa nani uye zvekare ndakakwera sei mumuti macho imomo. Apa I am pregnant mukoma. Vatete vangu vari kuti chimboya kuno kukumba ndinge ndichifamba newe, but ndiri kutya nekuda kwehope idzo dzandiri kurota zvatinenge tichiita tiri inini, vatete nevamwe vakadzi avo vanogara muvillage ikoko kwavanogara. Mukoma, nyaya yangu yakatangira apo pandainge ndichiri kuCape Town. Pandainge ndiri kuCape Town ndainge ndiine umwe muNigerian uyo wandainge ndichigara naye. NemuNigerian uyo takatoita mwana mumwe chete. Ndakauya muSouth Africa ndiine 18 years ndobva ndachizowana basa. Saka ndawana basa kudaro ndava ne19 ndopandakatanga kugara nemuNigerian. Nigerian uyo ainge achindishungurudza. Ndaigara ndichingotaura navatete vangu, kana iyo aigara achitaura navatete vangu vaigara vachingomutsiura, vachimuudza kuti zvaainge achindiita
ivo vainge vasingazvifariri. Nerimwe zuva mushure mekunge abuda, I then found out kuti ainge atobuda neumwe muxhosa vainge vaenda kugroove. Vainge huri usiku, ndikabva ndachizoudza vatete vangu vakandibvunza kuti kudhuze nekwaunogara hakuna makuva here? Ndikati makuva ariko, but ndinotya kuendako kumakuva. Vakanditi hauna munhu anokwanisa kukuperekedza here? Ikoko handiti kune mauber, chingoita zveuber over what inge ichikumirira. Ndoda kuti unge uchinokora ivhu, kunyange rikasava ivhu repaguva, kunyange pagedhi pacho paentrance yekupinda mucemetery unongonokora ivhu. Mukomana ndakabva ndachizoita uber because kubva pandinogara kuenda kumakuva maybe it's about 6 or 7 kilometers. Ndokubva ndaita uber ikabva yachizoenda neni. Kana mukomana iyeye akatongoshamisika because akatombondibvunza kuti are you sure about your destination? Ndikamuudza kuti hongu, I was sure about my destination. Then ndokubva ndachizoti tasvika kucemetery ndainge ndaita waiting time. Ndakatoita iri cash ndichiziva kuti kana ndikabhadhara nekadhi aikwanisa kana kuzongosimudza motikari yake obva atondisiya ndiri stuck kokumakuva ikoko. Tasvika akangopaka motikari, ndikamuti wait for me here. Ndobva ndatanga kufamba. Ndakafamba ndikapinda mumakuva. Ndainge ndichida kunokora ivhu repaentrance but painge pakaomarara sezvo pari panhu panofamba nemotikari, because vamwe vanotoita shortcut yekutongopinda nemumakuva vasingadi kushandisa highway. Saka painge pakaomarara ndikatadza kunokora ivhu. Ndakaona kuti kubva pagedhi kuenda pamakuva ekutanga it was only about 10 or 15 meters. Painge paine row yemakuva yainge iripo. Ndakaona kuti painge paine rimwe guva rainge risitorina tombstone, but pandakasvikapo ndichitarisa mamwe makuva awa mukomanashi madates acho ndekuma 1960 1970. Ndakabva ndanokora ivhu mukomanashi, ndakangorisa mukaplastic bag kadiki diki. Then ndokubva ndatotanga kutomhanya ndichidzokera kumotikari. Pandakati ndichinopinda mumotikari yainge yakandimirira yeuber, mukomana ainge achindidhiraivha mukoma ainge ava kungofamba achinditarisa achiratidza kuti ainge achitya. Hameno kuti kwaari ikoko maybe anotofungidzira kuti akakwidza musatanist. Saka ndakazoti ndasvika kumba ndikabva ndaudza vatete kuti ndainge ndariwana ivhu. Vatete vangu vakanditi chitora cooking oil wotsvaka hembe yake, but iri hembe yekudhara. Ndoda kuti unge uchizvikwatisa hembe, ivhu necooking oil. Ndikabva ndatora mvura ndikaisa mupoto. Ndakatora imwe t-shirt yake yekudhara ndokubva ndachizotanga kuzvikwatisa. Vakanditi chienda unorasa hembe iyoyo pamharadzano, but enda unoirasa kwekuti iye haazofi akaiona hembe yake. Saka ndakafamba futi mukomanachi, ndakafamba kuda about 25 minutes ndichibuda mulocation. Ndakati ndava kuda kunosvika kune chimwe chibridge. Apa kubridge ikoko kutori nevanhu vanogara vachingobatwa vachitorerwa mafoni, mari. Saka ndakati ndava kuda kunosvikako ndakaona kamwe kamharadzano ndirimo mukasango, but sango racho harina kukura, rakangoita bani. Then ndokubva ndachizongosiya t-shirt, ndakangoita zvokungokupa mvura zvese ne-t-shirt pamharadzano ipapo. Hameno kuti vanhu vakazomukira mangwana acho makuseni vava kuenda kubasa vakati kudi, ndakazvisiya ipapo. Ndakangoti ndichingonopinda mumba ndopakandifonera ndikati uri kudei? Akandiudza kuti ainge abayiwa nebanga. Kutaura kudai muNigerian iye mukoma anotoshandisa wheelchair nekuda kwekuti akabayiwa nebanga kumusana uko. Hameno hanzi akakanganisika spinal cord. Akati arimo muchipatara imomo. Ndokubva ndamudhampa ine. Ndipo pandakabva ndachizonzi nefriend yangu ndinge ndichiuya kuJoburg. Ndauya kuJoburg ndainge ndava kugara pasame flat paainge achigara nemurume wake. Sezvo ndainge ndisingashandi,
mukoma ndainge ndichingoudza vatete kuti ndainge ndava muJoburg, ndainge ndichida kuti vange vachindibatsirawo kundigadzira kuti ndige ndichizokasika ndawana basa. Saka one day ndakati ndichingotaurawo navatete vangu in general, ndakavaudza kuti friend yangu ainge akagara zvakanaka. Ndainge nditori nemapictures awo andainge ndakazvitora ndiinaye ndiri mumba make. Vatete vangu vachingoti wow, apa inini muroom mandainge ndichigara semunhu ainge achangosvikawo muJoburg ndainge ndisina kana mubhedha, ndaitongorara pachifomuraba. Vatete vangu vakabva vati vainge vachida kundigadzira so that ndige ndichizoroorwa nemurume wefriend yangu because ane zvimari. Aiwa, mari iripo mukoma. Ndakati vatete zvinoita here? Vakanditi zvakangofanana, zvinoitika wani muupenyu. Vakanditi kana amai vako unozviziva here kuti vakatotora murume ainge asiri wavo? Ndikati vakanditi vakanditi vainge vachida kundigadzira. Mhiko dzacho hazviri kuti ndinge ndichidzitaura pano mukoma nekuti ndakashandisa mwana mukomana ainge ari underage. Ndinotya kuzosungwa. Pane zvandakaita nemwana iyeye uyo ainge ari underage. Ndakangotanga kungopota ndichimudaidza kamwe kamukomana, amai vacho ndeve muno muSouth Africa, kava kungoya kuroom kwangu ndichimupa angava ari mamarshmallows kana kuti ndikaita 60 zvinenge zvauya ndichimupawo kusvika tichizova mabest friends. Ndokubva ndachizomushandisa. Saka hazviiti kuti ndige ndichitaura zvandakaita. Saka after ndabva mukushandisa kamwana kainge kari underage ikako, ndopandakaona kuti friend yemurume wangu akatanga kuva very friendly kwandiri, tikatotanga kutowirirana. Shamwari yangu ndakatanga kumushandisira mushonga. Ndainge ndava kufamba, ndaiti kana ndikaenda kupaki ndikaona tsvina yembwa, ndaitora tsvina iyoyo yembwa ndoisa muplastic. Ndaibva ndachizodzoka kumba. Ndaiti kana ndadzoka kumba ndiinayo tsvina iyoyo, sezvo ndaibhekera mumba make, zvandaiita mukoma iye munhu aingoswera ari paNetflix, inini ndiri kukitchen ndiri busy ndichibheka. Saka ndaiti ndichikanya flour yekuti ndige ndichizobheka mascones, ndaitoisa imwe flour paside, ndotoziva kutoti iri scones iri ndo randichamupa, randaikanya netsvina yembwa. Mukoma ndaiti paya kana akati let me taste, ndaitomeka sure kutoti scone iro randinenge ndakakanyisa flour ndichisanganisa netsvina yembwa ndiro randaizomupa for her to taste, but mamwe anenge asina kukanywa ndichisanganisa netsvina yembwa because ndainge ndakanzi murume wacho ainge asingafanire kuti ange achizodya chikafu icho chandinenge ndakakanya netsvina yembwa neniwo wacho. Saka vakazotanga kunetsana, vainetsana each and every day. Vainge vava vanhu vainge vava kutozivikanwa mucomplex kuti vanonetsana. Paakaenda kumusha, vatete vangu vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichinonyora zita rake pamharadzano kana kunonyora zita rake kumakuva. Saka pandakati ndichida kunyora zita rake pamharadzano, pane vamwe vakomana vakangobudikira. Ndikaona kuti zvainge zvisingaiti. Ndakaramba ndichifamba, ndaivatya vakomana ivavo. Ndakazoti ndasvika kuhighway ndikakasika ndaita request because ivo vainge vachiri muchisango, vakangomira zvavo vakanditarisa. Ndokubva ndaita request yekuenda kumakuva neBolt. Ndakati kumunhu weBolt ange achizondimirira paentrance yeCement. Maybe iye akafungidzira kuti ndine hama yangu yakavigirwamo mumakuva imomo. Ndakabva ndangonyora zita rebest friend yangu ndokubva ndadzokera kumba. Akabva achizongoita nharo nemurume wake akati ndoda kumboenda kuZim kunoona amai vangu. Zvakazoitika mukoma handingatauri, ndo kutozopinda kwandakazoita mumarriage. But nyaya yazondiunza pano mukoma, ndinorota ndiri kumakuva ndiina vatete, ndinorota tichifamba tiri mukati menyoka, ndinorota dzimwe nguva ndichirova kana makuva neshamu, makuva aya achitovhurika. Zvinondityisa mukoma, pane zvose zvandasangana nazvo. Zvakandityisa ndezvekuti ndakamuka ndiri panze, apa dhoo rainge rakakiyiwa nemukati. Pandakangovhunduka ndichiona ndiri panze, ndo pandakazoona ndava mumba zvekare.
but ndainge ndakaita kufreezer, ndakabatwa nechando. Saka handizivi kuti hope dzose idzi dzandiri kurota zvinorevei, uye zvekare kana kuri kunzi ndinenge ndava munhu anomuka usiku, ndinofanira kuti ndige ndichiita sei, because ini zvekuti ndirambe ndichishandisiwa navatete vangu handidi hangu. Please help me mukoma, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakaoma azvo vedu we. Hey, yapakaipa. Anzi vakarota vakamuka vakaona kuti vainge vari mumuti. Naini ukamuka ukazviona uri mumuti, what is the next thing that you will do? Unoramba urimo here kana kuti unoburuka wodzokera mumba? Asi hanzi pandakangofunduka ndikaona kuti ndiri mumuti, hanzi ndakazongoona ndatova mumba. Maybe muti iwoyo ndiwo wamunoshandisa setransport kana muchienda kunoshandisiwa. Strange things indeed they do happen in this world.